guys, ndadzaka futi zvakare neimwe video. I know kuti mamwe video yangu ndichave ndakapfeka t-shirt iyi, top iyi, because ndikwaita in one day, because dzimwe nguva handira time handidi zvezve kuzoti, saka pese pandinowana time ndichange ndichiita mavideos. Handitoda kuita sezvandaita last time kuti unoshuta videos wara ukufanira kuri upload, saka mazuva ano toda kuti kuti every Saturday chero ndisina kwanisa kushuta that week ndiri something chekuisa ndozongwa editor, because kueditor unotora zve time, saka zvitinani kuita mavideo ako ka1 ozoedita futi ka1 ozongwaita schedule paYouTube. Saka nhasi ndichaita inonzi country tag. Saka the first question, of course, is which country are you from? Saka it's Zimbabwe. Yes, I was born in Zimbabwe, Harare. And then the second question is which food represents your country? And of course, chikafu chedu representation is also it's sadza nema vegetables muriwo. Yes. Then which country language are you perfect in? Yeah, tine language yobo, but I am perfect in Shona. But vanazhinji vanozoti ndinotaura Ndebele, ndinoita kunge Mdebele, but aiwa nditaure Ndebele. Do you have any country name? I think vari kuda kuti muneziterere rechishona maybe. So masango ese ari 2 ndechishona. Rekutanga rinonzi Tendai, rechi2 rinonzi Tsungi. Kana ndiri kuZimbabwe kazhinji kacho vanhu vanonzi vachinditi Tsungi, but kana ndiri kuno kunze kwenyika vanondisiya vachinditi Tendai. Which phrase of your country language is your favorite? Oh yeah, and vanhu kuZimbabwe vanofanira kutuka zvakangosiyana siyana, sezvimwe zvezvo zvinongonditira fani. I hope kuti munokwanisa kuziva kuti pane mamwe mawords echishona anokwanisa kuitira funny. So then which clothes represent your country? Indofunga kuti mbatya dzinorepresenta country yedu it's mazambia, because chero panhamo vanhu vangapfeka mazambia, pawedding vanhu vanonga vapfeka mazambia. Ndakamboona futi imwe wedding kuti instead of using red carpet vanhu vanokuwaridzira mazambia. Then echi7 tapa question 7, because pane 26. Which drink represents your country? Which drinks or drink? Saka inini drink yandofunga kuti inorepresent a country yedu it's maheu. Yeah, maheu ndoafarira zingaiti. But I remember my first days ndaisafarira kozi ndakatanga ngoziva maheu ndichiri I think ndada kuita teenager. Ndakati handidye maheu, sadza rakakanywa but pandakangotesta maheu ndakamboamwa maheu because aingoita $4 then pane mamwe mashops aita $4. Saka maheu ndakamboamwa. Then pane mamwe madrinks ekuti wakafunga unongofunga Zimbabwe madrinks akaita sana Cascade, although asiti traditional but anongokuita kuti ufunge kumba. Pane mamwe madrink futi anonifungisa kumba, mausainzi maNeutral Plus handinyazozive, toita kunge tumukaka. So then which country food do you like the most? Ndofarira zvese chinhu chandisingapaikai ndingangotata zvinhu zvandisingafariri. Zvinhu zvandaisafarira mufushwa, mufushwa handiofariri. Mufushwa cabbage yakabikwa rizaro recountry yedu, but ndo zvinhu zvitu zvinofarira kubikwa kuZimbabwe zvandaisanyatsofarira. Zvinhu zvese zvindingadye, but cabbage nemufushwa no. Then pane question number 9 inoti which sport represents your country? Saka adina sport
but uchandoziva kuti Zimbabwe yawanza kugona cricket isingaiti, ndozvega zvandoziva kuti Zimbabwe yaigona cricket. Then which country song do you often listen to? Ndonzwa akawandisa, but ndichatara anondifungidza kumba izim dance, because I remember my streets everywhere, makombi, it was zim dance. Saka zim dance inonyanya kundifungidza kumba. However, my song are traditional and also represent the culture yedu. My songs akaita singana Oliver Mtukudzi nana Japreza mamwake, my songs also represent the culture yedu. When was the last time you visited your homeland? Yeah, so pandakauya kuno kwandiri kuziwinika, handazombobvira futi ndadzokera futi kuZimbabwe. Ndakauya kuno muna 2017 handaishamisira singaite kuti ndikuenda ndakuenda kuZimbabwe zvaishamisira kuti munhu wauenda kunze wenyika ndaishamisira. Which place of your country is your favorite? Yeah, so paZimbabwe yese ndakaenda Victoria Falls. In Victoria Falls yakanaka singaiti, ndakaifarira, ende kune zvinhu zvakawanda, vasakona mhuka, zvinhu zvakangowanda. Saka I would say Victoria Falls is our pride. Kune zvinhu zvakawandisisa zvakanaka, the nature is beautiful. And ndakaenda futi kuInyanga, but kuInyanga hakuna zvinhu zvakawanda, one gomo. Then takaenda kunosoko yanzi Mutarazi Falls, mafalls akadzika akatodarika Vic Falls, like kwaityisa kunhu kwacho, hakuna like maboundaries, saka pangotyisa. So and kuInyanga futi kune like imba yaigara rokudzere, saka kune zvinhu zvehistory. Roshura kuda kuenda kuKariba ndokwanisa ndamboenda. And then takuenda pa number 13, what are the 3 things that you love about your country? Saka ndina specific things zvandofarira about our country. Pandofarira kuti you guys are always hustling. Ndaikufarira hustling nekuitwa kuZimbabwe nekunetsa zvinhu. People are always happy futi kuZimbabwe, although tinombochema apo neapo, but people are always happy. Chero zvinhu zvacho zvatinochiona pamaTV zvitonge zviri extreme, but people are always happy. Saka ndozvanonyanya kufarira country yedu, but country chaiyo people, yes, but the country which household item represents the culture of your country? Of course, muchairo nemugoti. Which festival is a specific one for your country? Which festival is a specific one for your country culture? Some festivals andongoziva Independence Heroes Day, but is it our culture? Andinoziva, but yeah, ndeyekuti they like political festivals. I mean, but pane festival futi yandoziva yaitwa muna August kana muna July yekuenda kushow. I think that's like a festival as well, yekuti maenda nevana yenyu. That was actually fun. Which specific hairstyle represents your culture? Saka I would say hairstyle inorepresent a culture yedu nguva yemagoda yakamira yedu magodi, of course, twatangwara, I said maoya nyasozoti free hand ndiye muculture yedu here kana kuti haisi yemuculture medu. Then which specific jewelry represents your culture? I think chero chinekuita inonzi nemabeads. Saka mipakagadzira necklace yemabeads, I think that's cultural. But I remember ndichiri primary school pandaita traditional dance, taipfeka zvihosho makumbo
ende pese vanongofamba zvezvishirira saka vakajamba zvezvishirira. Maybe that can be a jewelry, I mean. Which part of your country do you belong to? Then tell us the traditional culture of your country to greet someone. Of course, magadi yenyu. Tipo magadiyo. Magadi yenyu. Tipo magadiyo. 3 things about a traditional marriage in your country. Of course, lobola. Question number 24. Which season of this place reminds you? Which season of this place reminds you the weather of your country? Season not remain the country. I will just, maybe just try to notice change to make sense. Season not remind the country. It's summer. Because summer is really just to Zimbabwe kunyanya kupisa mafrisi tinowadya sekudya towadya zvekudya zviya plus pane mafruits, pane kune mango, kune tatukanga vanzi mazha ndizvo mazhanje zvine maseeds mahombe mukati, so zvinovhura kudai, so ndatozvikanganwa guys, ndane time ndisina zvidya. Saka summer inondifungidza kuZimbabwe zvisingaite. How often would you want to visit your home country? It depends. Ndichaona kuti ndichiona ameno sezvo izvi zvimachitakura tatukure membashanya kunakidza semanakidzira zvembeita kuti kuZimbabwe waitokwadi chero wakasadya zvina basa, as long as you make sure kuti kufaiwa nelife yako. Then yekupedzisira, which job occupation? Hey! Danger! Hey! Which job occupation do people like in your country? Of course, I'm not a doctor and lawyers, but of course, people, I think mazuano wanawaka understand that everyone doesn't have to be a doctor, everyone doesn't have to be a lawyer, and akuona kuti vanazhinji vakaenda university and they're doing different things. Zvandaizamboyazoziya, but yeah, ndo yave world yacho inokuti zvinhu zvinochinja. So this video was so long, guys, and I tried to fast, but ndichaita kuti imwe video yakadai so but iyo inenge yangu personal, get to know me. Hapana ngoita kuti ungoziva kwandobva ndekupi, kana kune hama dzangu dzekumasvingo unondiningirikina macomments omuti yes, ende kana kune hama dzangu ndoera ungwe, saka hama dzangu ndibate muchimacomments, then ndokuonai pavideo ichatevereri kana kuti inotevera video ya next week. Wiki unobodi chiko handinasoziva kuti wiki unoti chipi chishona wiki sotichi yakangana guys, but anyway, like, share and subscribe. Then kana munyanyisa kuenjoya mavideo yakuti handida kumisa video yese ineswanana inoitwa natindai, unongoita tumaminute mabheu tu. Ndinokuona next week.